ndakambokona. Ndakakuzai unzai mwana makaramba. Makakuti ndichimuranga izvo zvakuri. Pamwanati kurapa. Asi chandakanga ndaramba ndechekuti iwewe utore mwana unogara naye. Kuti murume wako handimutembi zvachose. Aizobata mwana uyu. Nekuti anenge ati wakura. Zvokwadi? Vasha vamadzana vanopedza. Ndozvega zvandisina kutepa. Iwe chandinoda ndechekuti upote uchiuya pano mwana wangu. Urangire mwana wamukoma wako pano. Soga izvozvo. Unouya. Handipo kurambidzira chero kati mukoma ndiri kuzorara ndichirangana naye. Handina kana dambudziko ini. Andosara nedambudziko ndiwe. Iwa, unoendepi? Greetings, Father. Yapano. Greetings, Father, kuti kwati. Yapana. Fuka mapo, ida uko. Auntie, how are you? Saka zvongo uchiti tucha uchienda kudai. Ungochava mhoresa nguva. Ndisina kuvaona. Unovaona sei kana iwewe uchiita zvekufamba uchindivanda uchitaimira uchienda uchipfuura. I'm sorry, Father. Ndio utinesha unogara ndakakuudza. No, I'm sorry. Unomuona? Ushu. Woyo anga achitusha. Darika. I'm going to the shops. Kumashop kunodi? To buy my makeup kit. Makeup kit. Wapedza kuverenga? Yes, I do. Waverenga? Auntie, question ari kubva kupi? Maquestion. Dzokera kurumu kwako. Chinjo. Dzokera kurumu kwako. How are you? How are you, Red? Chinjo Iwe. Mama. Ndio ndakakuita kuchora kuti uye pangu chikara kwasha. Chiri kuti kwasha leo kuzona tete vakwachi kubvunza kwa kwasha.